inga baba vako vari pavamwe vakasungwa namadzibaba Ishmael. Baba uyu wanga uchiri kugara navo here kana kuti wanga vakakusiyai? Baba vanga vakatisiya tungoti pane 2 years ago. Saka zvavakakusiya vakakusiya muchigara namai here kana kuti amai vakaenda navo? Pavakatisiya vaigara kumusha namama, ndichigara nasekuru vangu muHarare. Saka zvatakazoita sekuru vangu vakandionesa vakati asiyana nechechi. Ndakabva ndaenda kumusha novataurira kuti chechi handichaikwanisi. Vanga vari kumusha namama vachiri kuwirana vari pamwe chete, but vaigadzirira kuti vaende kuKenani kuPrazi. Ndakabva ndavadzora handisi kuenda kuPrazi. Then ndopa vakabva vataura kuti kana wadaro hausisiri mwana wangu, hatichatotaure tese, then unotogara kupo. Saka mukuuya kwavari kuita kukoti tikuonewo rufuyo muri kutaudzana here ukama wenyu wakanyatsomira sei? Hatisi kutotaudzana, hapana kanotombomoresana, pakatoipa. Saka iwe chakusunda kuti uuye kukoti chii musiri kutaudzana? Chandisunda kuti ndiuye ndanga nda kunzwa kuti zvichanzi kudii, vachapiwa mutongo wakadii chizoonerawo. Plus ndikutraya kuti pamwe vanga vachinja pfungwa kuti mwana wangu pamwe varwadzawo nejeri kuti mwana wangu zviri zvikuitika zvasirizvo. Ndaifunga pamwe kukwanisa kutaura navo kana kuvaonesawo kuti mukuzvionawo sei, but vakuratidza kuti vakatoshinga anotasana neni hakusitotasana neni, anotarisa kana ndakavarayirwa. Asi ndakanotombomoresana kana kutaura tese. Saka pawakasiyiwa vachienda kuKenani wakasara uri wega here kana kuti une dzimwe hanzvadzi dzako rovanin'ina wakasara navo kana kuti vakaenda navo? Akasara ndine hanzvadzi yangu imwe diki neanondisira, tatiri 3. Mumwe akasiya pekutanga chechi ndiye first born mbameda ari kuSouth, asi patakasiya tanga tiri 3. Indakasara nchigara nasekuru vangu kuGlenwood airport. Sisi vangu vakaroorwa kuSouth Park ndokwanogara. Vaigara nemunin'ina wavo paakasiyiwa futi aigara kuSouth Park. Asi wewe nyaya dzese dziri kuitika dzekunzi vari kumbonyikidza kodzero dzevana unodzionawo seiwo? Hazvina kutombonaka, kozi inini kuti nditozosiyawoka vanga vataura kuti hanzi wada kupiwa musikana pane musikana akarotwa chichi. Saka ndakabva hazvina kuenderana neni, ndakabva ndatoona kuti izvo chinamatecha hasitori mafanisi. Kunotopiwa vanhu vakadzi vari vana vadiki, kunorodzwa manda echi. Inangu hazvina kundiitira. Pawanga kuda kupiwa mukadzi wangu nemakore mangani ende mukadzi wachanga nemakore mangani? Ndanga ndiri kuma 15 years. Iye mukadzi wachanga tongo takainzana anga 15 years. Saka uri kuti kudini zviri kuitika now nesituation iripo panapa nhasi? Kuzvionawo sei? Chimiro chiri pachinotombonaka. Endingoti hangu dai ana madzibaba Ishmael vasungwa vapiwa mutongo unokodzerana naivo vaenda mujeri. Kana uchiona madzibaba Ishmael vaenda mujeri zvikureva izvo kusanganisira nababa vako? Wakatozvipira kuti baba vako vanzi vaende havo? Handisi kusanganisira nababa vangu, bhozi nyaya yakasungirwa baba vangu vakaviga sisi vangu pasina kutaurirana nehama kana kupa ripoti kupolisi kuti pane tashayikirwa kunoku. Munhu akangofa ndobva vangoviga. Takatozonzwawo nemakuhwa kuti mwana akafa, ndopa tikaenda paNyabira papolisi tachida kuti vatitore tiende tese kumuPrazi munoona guva remwana. Dzini ndopa vakabva vangosungwa vachinzi munopa ripoti kumapurisa. I think ndo mhosva yavo nemukwasha wavo wakasungwa futi pamwe. Vamwe vanoti zvinoitwa kuchechi kunenge kuri kuda kwemweya mutsvene, unoti kudii nazvo? Inangu handiono uri mweya mutsvene. Sei uchidaro? Zviri kuitika zvacho hazvisi normal. Hakuna mweya mutsvene wakadaro. Hakuna mweya mutsvene unoviga vanhu usina kutaurira hama dzemunhu kuti kwafiwa kunoku. Havaendesa vana kuzvikoro, havaende kuzvipatara, vanorodza manda eji, havanoita zvakawandisa. Vakaramba hama dzavo, vamwe vakatoudzana mai uri hamusi mai vangu. Saka isi chinamata toziva kuti unonzi kuudzana baba naamai ndomwari wako kutanga. But kana munhu akuramba amai kuti hamusi mai vangu, hamusi baba vangu, anenge akuedza kuti asi chinamato ndopatozoona kuti aiwa hakusi kunamatawo. Vamwe vanoti hanzi vanenge vabuda muchitendero ichi vanonzi vanozosanganawo nemadzudzu kurarama kwavo. Wakazvikwanisa sei zvinhu zvakadai?
ndizvozvo anenge asingatoda kuti ubude muchitendero icho. Ine kubuda kwakaita mama vangu vakatobuda vachitotiza. Dai vakataura kuti handichada zvemunomu vakazivisa kana vana Ishmael vacho vaigona kutotwa something. Cause kunopondwa vanhu. Saka mama vangu vakatozotiza ndopa vakatozoya muHarare. Then vatiza kudaro tinemba muHarare. Saka ndopa tikandatogara tese kumba. Machiti kunopondwa ungajekesa kuti ichi chine chinyatsoitika. Vanoponda ichi chinyatsoitika. Zvakafanana nenyaya yaprofesa akangonzi atemwa nemusoro. But papost paakazofukunurwa pakaenda postmortem maresults akabuda achinzi akapoisonwa. Saka tongoti kuponda munhu. Kuhanzvadzi yako rutaura ungazivawo here kana ungaone ruzivo kuti akashayika sei? Hanzvadzi yangu inini handina ruzivo nekuti nasiku, asi baba pavakabuda paHMT vachitaura vakataura kuti akapoisonwa. And hanzi anga kutaura zvekubuda kubuda imomo.